pazvakatanga takatanga tichionaka anenge achitukwa maybe mukoma wangu Sports anenge ari padhuze napurezidendi vake nekuti akawanirwawo nyasha idzodzo dzekunge ari padhuze. Kana munhu awana nyasha fara naye, nyasha dzinokutapukira iwe. Oye! Aripo ipapo vanhu votanga kuti he ari kugarira ipapo, habvi ipapo, habvise suti yake yeblue, ngabve ipapo, suti yake yeblue ndo iri kuita mushonga. Ndikutaura zvandainzwa, ngati musandishatirisa. Ndokufumura zvokufumura zviyana ndakana chandobva. Yeah. Tobva tanyarara toti pamwewo ndezvezera redu. Obva ipapo wiki nawo azviitirawo mari yake, azviitirawo macontracts ake. Obva ipapo wiki nawo imbavha, he ngabve ipapo, ngabve ipapo. Toti pamwe jerasi rezera redu. Obva ipapo he tungwara raita mari, ngabve ipapo, he tungwara raita mari. Tobva tanyarara. Tobva tanyarara toti ndezvezera redu. Ona munhu ari kukwidza ladha. Uyu kumasekretari ese. Mapermanent secretary ngadziswa haite. Obva kumaministers uyu ngadziswa haite. Munhu akaita seko. Obvapo kumachief secretary. Omboti pamwe achapererawo ikoku. Obva abva ipapo oti VP imbavha. Hapana abva kuna president ka. Imi obva mafunga kuti president ndovadaro. Imi musanyeperwe nevanhu vakamhesha mupengo dzakadaro idzi. Tibatsirei advisor, tibatsirei. Pasanzida kudzinga ma-VP ese ngaadzingwe. Woda kusara uri one iwewo manje. Iwe. President vakati nyika inotongwa nani? Nevayo. Kwete nemwene. Wandibata zvakanaka. President vakachenjera zvokuti vakati inovakwa. Nevene vayo. Oye! Igotongwa. Nevene. Hauone here kuti mudhara akachenjera ndiye ari kutonga. Asi anodara kuti nevene asi ndiye ari kutonga. Ndataura nhasi ndaudzora nemidzi nemidzi. Kana zvandiri kutaura zvichindiurayisa, I am ready to die because ndikatofa nhasi ndoenda kudenga nekuti handina tsvina dzandinoita, handite upombwe, handite zvose. Tibatsirei advisor, tibatsirei. Vene venyika heti mudenga uko tione. Toda odha musangano. Yeah.